Hello, boys and girls. Welcome to day number 7. And 7 represents completeness. Am I right, Mrs. Kacheru? Yes. Yes. And we are still on the 5 W's of prayer. My name is Uncle Ivan and I'm with Mrs. KK. And we are on the W number 4, even if it guides us into day 7 and 8. What are we talking about? We are talking about where should we pray? So we are talking about locality. Should you only pray in church? Should you only pray in your closet room? But we are saying you can pray anywhere. But how do we know you can pray anywhere? I'm reminded of the man who was running away from God. What's his name? Jonah. Yes, I almost said Joseph. I almost said Jojo. But anyway, you know it is Jonah. And you know, we used to talk about the story about Jonah being swallowed by the fish, or if Jonah swallowed but there was some swallowing that took place there. But for you boys and girls, because you read your Bible so well, it was Jonah who was swallowed by the fish. Did you know, right in the belly of the fish, according to Jonah chapter 2, verse 1, the Bible says he prayed unto God and God answered you. If Jonah is in the belly of the fish and he is praying, then we can pray anywhere and anyhow. When you are at school and you're not feeling anywhere, please pray. When you are in the bus, please pray. When you are in the plane and you're going to the farthest land, what should you do? You should pray. Because there is no limitation to prayer. Now, talking about who we should pray for today, what are we looking at, Mrs. KK? Today we are on the pointing finger. And I think it would be good for us to pray for the people who points us to Jesus. Boys and girls, do you know them? Who are those people who guides you in the right direction? Yes, I'm sure you're talking about the... We know teachers also point us in the right direction. In the right direction. Even when we talk about Sabbath school or even talking about the school. Teachers at school. So those who point us in the right direction, even the policemen, and the soldiers. And the soldiers. They point us in the right direction. And it's good for us to pray for them, boys and girls. So today, those that you know, you can write them down and pray for them. If you don't know them, just pray for them as well. The whole of this day, those who point you in the right direction, remember to pray for them. So we are going to pray. As you pray to wherever you are, boys and girls, remember, we are supposed to pray anyway, like Jonah. But for now, we are praying here. Shall we pray? Thank you, Heavenly Father, for today. As we pray for the people who guides us in the right direction, may you be with them. We are talking about our teachers at school, our teachers at Sabbath school, our elders, our spiritual parents. Be with them, Heavenly Father, and guide them. We also pray even for the policemen who make sure that we live in a lawful country. May you be with them and protect them. Be with us today as we shall continue to pray. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, boys and girls, for making that list. I know you've been putting a list of people you've been praying for, even though today we are praying for people who point us in the right direction. But I want to challenge you, even after the 10 days of prayer, look at your list and continue to pray for those. From myself, my name is Uncle Ivan, and Mrs. KK, we say, bye. In moments like this, I sing out a song, sing out a song unto thee, saying I love you, Lord, saying I love you, Lord, saying I love you, Lord, I love you. Kuna Jesu, kuna Jesu, kuna Jesu, Jino, uya kuna Jesu, kuna Jesu.
Jesu kuponeswa zvino akwanisa zvino kuyakona Jesu akwanisa zvino iwe wadaitwa zvino kuyakona Jesu arindira zvino kuna Jesu iye arindira zvino musimbire zvino kuna Jesu musimbire zvino komborerwa iwe komborerwa zvino huya kuna Jesu komborerwa zvino komborerwa Jesu komborerwa Jesu komborerwa zvino nguva yoye kuna matanai yota
vasimbira vachabvisa zvakaipa pangu vaekuna mata nguva yoye kuna mata dino disa kunya razwa sepa kudenga munguva ino yokupedzisira zviratidzo zvese tichizviona, kusarurama kuchiwanda, zvirwere zvisingarapiki zviripo. Tinonamata kwamuri kuti tisimbire kwamuri, Mwari wedu. Tibatsirei, titsigirei, tichengetei muchanza cheruoko rwenyu. Tive nerwiyo mukati memwoyo, tizive kuti nyasha dzakatiringana. Tive masoja asinganyadziswi pakuuya kwenyu kwaswedera zvakadai. Timire munzvimbo dzedu nekusatya. Amen. Ndokuchingamidza mose mzita rashe namuponesi wedu Jesu Kristu. Tichiri kuenderera mberi tiri pavhiki remunamato 10 days of prayer. Asi tisati tapinda nditenderei ndingotaura zvidukusa pamusoro pemunamato. What is prayer? Umwe munyori achinyora anoti prayer is talking to God as to a friend. Matauriro aunoita neshamwari yako uchimukumbira Mwari ndo manamatiro atofanirwa kuita kuna Mwari. Kuti Mwari tarisai muone gore ra 2022 mambotendera kuti ndipinde ndingashayewo here zvaka. Talk to God as to a friend. Achinyora anoti when you pray, prayer does not bring God down, but it lifts you to the throne of God. Hallelujah. Kana ukanamata usatarisire kuti Mwari adzika aite waiter. But God gives you an opportunity yakuti iwe ukwire usvike pamberi pechigaro. But I'm not talking about prayer. But ndoda kuti tifocuse pamusoro pemunamato. Now ndaitarisa ndichingofunda, ndakangoitawo kasurvey. Now kasurvey aka ndakatarisa ndikati munguva dzechimurenga vapfambe pfumi vakauya vaine pfuti, but isu madzitateguru edu pfuti vanga vasingaizivi. Now vachisvika vakarabanura mabara, madzitateguru edu akangoshama vachiona vanhu vachidonha vachiwira pasi. Hazvina kuzikanwa kunzi chifefe chapusha bara kuti munhu abayiwe afe. But havana kukahadzika. Vakagara pasi ndokunyora rwiyo, kunyangwe vari kuona vanhu vachidonha. Rwaite rwiyo rukatetsurwa, ivo vakabata miseve nemafumo, zvivindi zvaivapinda, voti hakuna kusiri kufa, vomacha vachimhanya vakananga mabara. Why? Because music gave them the power. Music yakavapa zvivindi zvekuti vasangane nekutarisana nerufu. But anagumira panguva dzechimurenga ndakatarisa vanofudza mombe, makwai, mhuka, ndikaona kuti vanoshandisawo futi music
mufudzi wemakwai aiti kana aenda kumakwai, kana paine hwai isina kugadzikana, akatanga kuridza flute, kana hwai iya iri kupengereka yaidzikama yogara pamakumbo amufudzi. The power of music. Saka zvinobva zvanditondedza tichipinda mubhaibheri. Tiri pana Daniel chapter 3 verse ya 5 kusvika 7. Ndichairava pano inoti nokuti nenguva yamunonzwa kurira kwomumhanzi nomutopota nembira norudimbwa nomutengeranwa namarimba nezvimwe zvose zvinoridzwa, munofanirwa kuwira pasi monamata chifananidzo chendarama chakamiswa namambo Nebhukadhinezari. Ani nani asingawiri pasi achichinamata, nenguva iyo achaisirwa mukati mevira romoto unopfuta kwazvo. Naizvozvo nenguva iyo vanhu vose vachinzwa kurira kwomumhanzi nomutopota nembira norudimbwa nomutengeranwa nezvimwe zvose zvinoridzwa, vanhu vose namarudzi ose nendimi dzose vakawira pasi vakanamata chifananidzo chendarama chakanga chamiswa namambo Nebhukadhinezari. Mwari akomborerwe rimwe kweshoko rake. Musoro wedu wenyaya unoti hamunzwi kurira kwemimhanzi here? Katinamatei. Mwari wari kumusoro kudenga tendwai rumbidzwai shoko renyu raraurwa. Chidudzirai muri moga. Ndijesta namata amen. Now nyaya munoinzwisisa. Vakomana vatatu, Shadrach, Meshach and Abednego, vatorwa vaiswa munyika yeuranda, vaitwa nhapwa, but kunyangwe ivo zvavo vapiwa basa rekuti vashande vari muoffice, muparliament, mugovernment yeBabylon. Why? Because pa chapter 2, in fact kutotanga ku chapter 1, vanoramba vati isu hatideri kudya chikafu chamambo, tipei hedu murivo. Opuwa murivo, after 10 days vanozemenwa woonekwa kunzi vakangwara kupfuura vamwe vose. Saka vanopiwa mapositions. But in chapter 2, Nebhukadhinezari arota, Daniel anouya akonsulta naMwari wake, oti mambo marota chitombi, amutsanangurira chinobata nekubhohwa Nebhukadhinezari kuti umambo hwake huchapera. Saka muchapter 3 anoti aiwa, kana inini ndiri gold, handingatenderi kuti silver iri inferior iuye ndokugadzira chitombi mubani redhura. But hechi chinhu kana makateerera vhesi zvikanzi ndudzi dzose, ndimi dzose, vanhu vose. Saka the call is universal. Haisi kusiya munhu. But Nebhukadhinezari harisi benzi. Because aigona ngoti kana ndikaridza muridzo munhu wese anofanirwa kunamata. Nebhukadhinezari anodedza mamusicians. And anoarrange, haisi coincidence. Because remember, pavanhu vose, ndudzi dzose, ndimi dzose dziripo. Saka pa music Nebhukadhinezari haana kurasa pfungwa. Mupfungwa make ari kuziva zvaari kuita. And mukatarisa arrangement yemimhanzi ine zvairi kureva. Saka regai tifunde. Now Bhaibheri reshona kana makariteerera vhesi ya 5, nekurira kwomumhanzi nomutopota. Katimire, mutopota nembira norudimbwa. 3. Ndoda kuti tingofunda 3 mainstruments aya. Akawanda ari pasi ndoda kuti funda aya 3. Now reshona rati mutopota. Rechirungu rikuti the coronet. All right? Apo pakanzi nembira, that's the flute. No mutengeranwa, that's the harp. Saka ndoda kuti dzidze zvinhu izvi 3. The coronet, the flute and the harp. Ndoda kuti muone kuti music senguva dzechimurenga yaiti kana yarira
nyange uri kuona vamwe vachidonha iwe waiwana simba to march on to face your death. Nhasi uno vanoimba nezvemusic vanoti it can set your tone from boredom to emotionalism. Kana wanga wakaboekana uchifunga ndonyepa, ingotsvaga imwe music uiteerere, after 3 minutes mood yako inenge yachinja. But in this particular instance, Nebuchadnezzar ari kuseta tone for worship. Saka he says, I want the horn, the flute, and the harp. Regaiti funde tirapano rembijana bijana. Now mukacherechedza verse ya 4. Panzi munhu wose. In fact, pano ya mudanidziri, a messenger. Ndokudanidzira nenzwi. Zvino mudanidziri akadanidzira achiti, munorayirwa imi vanhu, marudzi, nendimi. Kana muchinzwa kurira kwemumhanzi, musoro wenyaya uti hamunzwi here kurira kwemimhanzi. Saka adanidzira haana kusiya munhu zvikanzi every tongue, nation, kindred. Munofanira kuita sei zvikanzi teererai mumhanzi. Mukanzwa mumhanzi, shure mekunzwa mumhanzi, munhu wese ngaawire pasi. But hechi mubvunzwa ndinawo, why is this a call so universal to worship? Vadi vangonamata iwo zvavo vari muBhabhiloni, namatai kai mimi mega muri muBhabhiloni. Why call everyone, every tongue, every nation, every kindred? Namatai pachenyu nai ndimi maisa kachitombi chenyu. Nebuchadnezzar anoziva kuti when it comes to worship, hakuna middle ground. And handisi kuda kuti munamata umwe munhu, namatai chitombi chandaisa mubanire dhura. Saka now regai tifunde, pane vakomana vabva Judha. Now vakomana vabva Judha vanoziva kuti panorira coronet inonzi keren kana kuti the horn, kwavo vanoiti shofar. Vanoziva kuti panorira shofar pari kutaurwa zvikuru, pari kutaurwa kuti kudii. Kana tiri kwaJudha ukaridza hwamanda, coronet, yanziyo coronet ndokuti keren, but inonzi shofar tiri kwaJudha. Ukaridza hwamanda, zviri kureva kuti sabata ratanga, gore ratanga, musi weday of atonement, tina mambo munyowani, hondo yauya. 5 possible things. Saka they have to distinguish, because mariraita hwamanda kana iri hondo iri kuuya yairira zvakasiyana nekurira kwainoita kana sabata rasvika. Yairira zvakasiyana kana tiri kugadza mambo, yairira zvakasiyana kana tiri kuti gore ratanga. Saka Shadrach, Meshach and Abednego vakati pavakanzwa koroneti chirira, vakabvunzana vakati, nhai vakomana, ndimambo upi ari kunzi akugadzwa? Isi mambo watoziva ndeumwe chete, akasika denga nenyika. Ari pana zvakazarurwa chapter 14 verse ya 6. Zvino ndakaona umwe mutumwa achibhururuka ari pakati pedenga, aine ivhangeri risingaperi. Akadanidzira nenzwi guru akati, ityai Mwari mumurumbidze, iye akasika denga nenyika negungwa nezvose nematsime emvura. Saka vakabvunzana vakati, Shadrach, uri kunzwa here tsuri iri kurira? Mambo ari kugadzwa ndeupi? Shadrach akati, nhai Meshach, ina handizivi mambo ini, but ndiri kunzwa kuti pana mambo amiswa mubani redhura. Hamunzwi here mumhanzi yorira, nyika nhasi iri kuridza hwamanda. Pana mambo aripo ari kuti ini ndichava saMwari wekumusoro-soro kudenga, ini ndicharumbidzwa. Hamunzwi here mumhanzi yorira, asi Mwari ari kutsvaka vanhu vanoti, ima hamunzwi here kuti mumhanzi uri kurira usandiwo. Saka wakati aiwa tivhunduki. Saka honi payakarira,
Nebuchadnezzar ari kuziva kuti ari kudeclare kuti if there is a God that should be worshipped, it's the God I've set up in the plain of Dura. But kuna Shadrach, Meshach and Abednego, wakati one man's music is another man's noise. Wakati iyi music kwa muri mambo nevanhu venyu, but kwatiri isusu this is noise. But there's a second instrument, the flute. Saka honi yaidedzera vanoziva kurira kwehoni. Flute peakaridzwa. Ngaitifunde flute. Flute mukatarisa David. David was a shepherd boy. Aiti kana ari kumakwai. Akaona tumakwai twa restless. Aitora flute. Otanga kuridza flute. Saka paairidza flute, makwai aitanga kuva sober. Odzikama. Saka airidza flute oenda pamberi. Paari kuridza makwai anotanga kumutera. Why? They are listening to the music. Saka flute kwa Judah yaireva zvinhu izvi. Number one, flute inoridzwa as the soldiers march to war. Saka pakuenda kuhondo kwaiva nemadrama vanoridza madrama. But pamberi pemadrama paiva nevairidza flute. Saka if the Israelites were going to fight the Philistines, paitova nebende remamusician. Why? Because they know the power of music. Kuti pada urida kufunga mudzimai nevana vasara kumba. But the battle before us is too great. But let us calm your mind. Let us play the flute. Saka flute yairidzwa vanhu vachienda kuhondo. But mira, flute ine zvainoreva kwa Judah. Flute appeals to the heart. Flute appeals to the intellect. Saka ukatanga ungoterera flute, inotanga yakusvitsa pa first stage yeemotionalism. Ndofara neshamwari dzangu dzinotanga dzaimba. Vasati vanamata vane kasession kavanopinda. Now they call it praise and worship session. That's a very good session. But let me warn you. That session, there's a thin line between praising God and feeling emotion. Because that line, when you sing, unogona kufila kunge wamumazambara, but it's emotion playing tricks on your mind. Saka vaiti kana vakuridza flute, masoja aiziva kuti we are not here to be emotional. Death is before us. But kana tina captain kusaidi redu, we have nothing to fear. Saka the flute yai invoker, calling God to come and lead the battle. Saka Nebuchadnezzar paronga the horn, ndokuronga the flute, arikuti, the battle before you, my God who's Medak will lead us. Saka Shadrach, Meshach and Abednego vakavhunzana vakati manzwa tsuri tainzwa ezvinezvi taakunzwa flute. Ihondo ipi yatiri kumacha towards? Ndofunga Shadrach vapindura zvikanzi ameno Abednego uri ihondo ipi? Zvikanzi this is noise. Hamunzwi here Mumhanzi yorira. Nhasi Mumhanzi iri kuridza. Nyika iri kuridza. Iri kuti there is an impending conflict upon us. And the honor chaitika verse 4, it's universal. Hakuna zvauri ini ndine chechi yangu, ini ndakazodai. This call is universal. Hapana anosara. Saka ngirosi ya zvakazarwa 14:6 yabhururuka iri pakati pedenga. The call is also universal. So usafunga kuti you are left out. You are in this war. Saka panorira flute. Kwa Judah, vanoziva kuti now we are appealing to the intellect. But pane yekupedzisira iripo, the harp. Rakatifunde harp. Nebuchadnezzar paarenja kuti horn, flute, harp, haasi kupenga. Nebuchadnezzar knows. Because anoziva kuti the harp is the instrument of God. Kana uchiti ndonyepa funda neni pana madzimambo echipiri chapter 3 verse 15. Paiti pakaridzwa harp, God would show up.
rega ndifunde newe futi ndipinde newe mubhaibheri. Uya neni kuna zvakazarurwa chapter 15 verse ya 2. Nyika taikunda, tamira parwizi rwendingiriro. Jesu mbune achauya aine 2 things muruoko, korona yekupfekedza umwe neumwe pamusoro wake, nehapu yaachapa umwe neumwe mumaoko ake. Saka the harp is the instrument of God. Kana uchiti ndinonyeba, uya neni kuna Samuel wekutanga chapter 16. Saul aiti kana apindwa nemweya yakaipa, David aitora harp otanga kuridza harp, mweya yakaipa waibuda muna Sauro. Saka the harp is the instrument of God. Saka Nebuchadnezzar paaronga the horn, the flute, the harp, arikuti it's now time to make manifest of God. Saka Shadrach, Meshach na Abednego wakati, which God is being manifested to us? The God who was made by the hands of men in the plain of Dura. Wakati hakuna mwari anogadzirwa nemaoko emunhu. Amene mwari ari kunzi akuda kuratidzwa. We will not bow. Don't you hear the music? Nhasi nyika iri kuridza the music. The horn is playing. There is a spurious Sabbath. Iri kunzi nhasi sabata akapera kudhara. Muri kuridza the horn. But the music you are playing, to us it's noise. For we know there is only one Sabbath, which is a sign of God. Nhasi nyika iri kuridza the flute. We are marching to battle. But is still in times of peace. But the devil is arraying his armies. But there is an army of God that is getting ready for battle. Yakamirira the sound of the trump. And with the voice of the archangel, the army shall rise from the grave. The real music. The harp is playing. Nyika nhasi iri kuridza music. Iri kuti nhasi kana paina Mwari, Mwari is everywhere. Usazvinetse nekutsvaga Mwari. Mwari is surrounding us. Akazara kwese. That's strange music. But we know that God is about to make himself manifest. Umwe anonyora zvichigere kuratidzwa kuti tichazove. Asi chandinoziva, when we shall see him, we shall be like him. Saka music yese yarira. Shadrach, Meshach na Abednego ndovega vatatu vakaramba vakamira. Rudende rwese rwagwadama. Ndovobvunzana vakati, vari kugwadamireiko ava? Hamunzwi here Mumhanzi yakurira. The world is bowing. Mwari anotsvaka vanoramba vakamira. Because one man's music is another man's noise. This is noise. Saka vanomiswa pamberi pamambo. Ndo mambo anodzokorodza. Zvikadza kumana ichokwadi here. Ndakahaya band. Ndikatsvaga ma-instruments ekwenyu kwaJudha. Gainde kupei second chance. Muridzirwe. Zvikanzi mambo. Hold on. Kuchirungu kune inonzi one man's music is another man's noise. Kwamuri it's music. Kwatiri it's noise. Mambo akashatirwa. Bible rinoti akachinja kuhusu. Akati batidzai moto ka 7. Now here's the part I love the most. Prayer, the power of prayer. Prayer does not bring God down, but prayer elevates you before the throne. Saka Shadrach, Meshach and Abednego wakati mambo, you're giving us an opportunity to go before the throne of God. But we shall not be careful to answer you, but let this thing be known, even if nyangwe mabhendi enyu akararira achiridza, kwatiri it's noise. Nebuchadnezzar akati vakandirei? Ndobva vakandirwa mumoto. Vakandirwa mumoto. The fire did not touch them. Yakabata ngetani dzeBabylon. Because it was the only foreign thing. Moto ukati wakomana, assignment haisi muno mufenesi. Assignment is outside the furnace. Zvikanzi ari outside ndiani? Zvikanzi iye anga achiridza Mumhanzi. Ngatimuridzire Mumhanzi wake. Saka moto wakatanga kurira. Moto unorira. Ndimi dzemoto, remember, wabatidzwa 7 times more. Wakatanga kurira.
ndokubva apinda hake the fourth man in the fire. Nebukadnezar akati varume hatina kukanda vanhu vatatu here, zvikanzi takanda vatatu, zvikanzi aiwa ndiri kuona 4 and which 4 wacho haasi munhu. Mapurify wasei muri kunze kwefenesi. Don't you hear the music? It's because of the prayer of Shadrach, Meshach and Abednego. Kuti Mwari musaite kuti tive mbwende, but plant our feet on solid ground. We are pressing on the upward way. New heights we're gaining every day. Let this be your prayer. Let this be your song. In times like these, when the world is playing music, let you have a song in your heart. Let you have a prayer in your heart. That, oh God, blind and dumb my ears, that I may not hear the worldly music. For there is only one music. And the Munamato wa Shadrach, Meshach and Abednego was proven right. Because the mambanoti vrai ndobva wavhurwa. Zvikanzi varume murimo here, ndobva wabuda. Unobuda. Vabuda. Vanga vaorganiza band. Ndokuvanhuhwidza. Zvikanzi tirikuona hapana kana kavhudzi kakacha. Tirikuona muchiri kunhuhwirira vaseline yamazora kuseni. Hamuna kana gunhi remoto. Because they had a prayer in their heart. Kana chiri chidiso chako chekuti unoti Mwari, let me have a song in my heart. Let me have a prayer in my heart. That I may not hear the worldly music, but let me hear your music. Pray with me. Mwari vari kumusoro kudenga tendwai rimbidzwai nokuti nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Toda kutendai Mwari. Nyika iri kuridza mumhanzi. But mumhanzi uyu handiwo. We are waiting to hear your music. Amen. Music yenyu calls us to repentance. Music yenyu calls us to really worship you. Sinyika nhasi yokusubstitutai nechidhori chakamiswa mubani redhura. Chidhori chaumbwa nemaoko evanhu. Ndimwari upi anganamatwe aumbwa nemaoko emunhu? God forbid. We want to worship you, the true God. Chiwayo nesu tasumudza moyo yedu mu 10 days of prayer. God, we want you to be our only God. Tipewo munamato wa Shadrach, Meshach na Abednego. Munamato wekuti we have no plan B. It's only plan A. And plan A ndimi moga. Outside you, there is no any other. Tanamata Mwari. Kuti nemzita romunhu. Asi mzita rega ramakapa kumunhu kuti akadana naro anoponeswa, zita riri raJesu. Anotenda wose ngati amen. Amen. Andina wirine munuasi uzitara Jesu ndinomira kuna Jesu ndiye dombo yoya shimwe dichayura Titi zake nogarira imbo mumepo yesimbaru okorwa wake inindobata inindinomira kuna Jesu ndiye dombo neyo yangu Kennedy, Chayura, Kuchira, Chake,
chonde chitezo chero karo zvinondipa iroro sembero pakati pematambudzo yene ndinomera ikoko na Jesu ndiye dombo eyoya yene ndinganyura ipo apo eyanenge oyanetsuri chazorezwa ene ndinora kuti ndimere na Jesu ipo pamujiwake ene ndinomeraho na Jesu ndiye dombo yeyo yangu zimwe chenende chanyura zangu ndinomira ikoko na Jesu ndiye dombo yeyo yangu zimwe chanyura zangu. Ndiri kukwira munzira nekurenga misi yese ndichinamata munzira tenzi ndikwidze kudenga ndisimudze ndimisenyi nerudawiro kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga handiri zvangu kugara apo pane kupokana asi vamwe vangagara ini ndinoda kusoro ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndoda kugara kudenga kana satana ndinetsa rudairo rwangu rwese ngerwekugara kudenga ndisimudze ndimisenyi nerudawiro kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndoda kukwira kumusoro ndione kupenya kwenyu ndinonamazira kuti tenzi ndimise kumusoro ndisimudze ndimisenyi nerudawiro kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndisimudze ndimisenyi nerudawiro kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise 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 kudenga. Pangisa Jesu hana chitema
indozoziva upenyu wese upenyu wangu wechitema ona wafukwane wake kuchena tema zvatama zvakatuka wewa yaunotya okufukidzwa nemwijeso ndosunungurwa nemutemo tofukidzwa neupenyu wake ndozoziva upenyu wese upenyu wangu wechitema iwo wafukwa newa keuchena toda kuzira rusununguro Jesu ondipa ngochena ikashira yangu ndarasa ndinopfeka upenyu wenyu. Namata Mwari who restores, who is a restorer of our souls. Restoration ndo rimwe basa raMwari. Wanga wapumuka kana kuti wanga usisina simba, pane zvauri kuda kuti Mwari akuponese nekukudzikinura from. Want to assure you, panguva yemanheru ano, as we conclude our prayer session, He restored my soul. Let this be your song. Kuti Mwari anoponesa mweya wangu. He restores my soul. Ndo zviri kutaurwa naDavid kuna mapisarema. Vanzi kana andidaro achandifambisa kana unditungamirira munzira dzekururama nekuda kwezita rake. We have been praying, calling on the name of the Lord to be saved, calling on the name of the Lord to be redeemed. David akuti when God does that, ndiye achanditungamirira munzira dzekururama. Pamadekwana ano, may God bless you, may God heal you. Whatever zvanga zvichikunetsa, zvanga zvichikurwadza, whatever zvakudaidza kuti uve maprogramu iyi yemunamato, manheru ano toda kukurudzira mwana waMwari, Mwari akunzwa. Shinga uchinamata, ramba uchifarira kuramba uri pedyo naMwari. Mwari anonzwa vana vake. May God bless you, may God be with you. Ngative nenguva yemunamato. Baba vedu vari kudenga, tinotenda nezuva rakanaka, tinotenda nezuva resimba, tinotenda nezuva reukamaneni. Vana venyu vanga vari kudani, calling your name for deliverance. Vamwe vanetswa nezvivi zveupombwe, vamwe vanetswa nezvivi zvekusatendeka, vamwe vanetswa nezvivi zvehasha, vamwe vane ruvengo, vamwe vari kutambudzika vachitenderera pakusaregerera. Zvakasiyana-siyana zviri muvana venyu zvavanga vari kudaidza kuti muvaponese mukati mezuva ranhasi, tinokutendai nekuvapa simba. Matiri hamuna simba, simba rinowanikwa chete kana mweya wenyu wauya matiri. Tokutendai Mwari nekuva Mwari wedu. Tokutendai David hati muno restore our souls. Thank you dear Lord for the restoration of souls dzamaita mukati mezuva ranhasi. Pai vana venyu moyo yakafara, pai vana venyu moyo ine rugare, pai vana venyu Mwari moyo ine kutsunga nekutenda kuti imi munotungamirira. Tatenda Jehovha wekudenga nekuti munonzwa kunamata kwedu muzita raJesu nogara nekusingaperi. Amen. Mwari wekudenga waukomborerei, wakuitirai zvakanaka. Let's meet again tomorrow. We have another special program for prayer and fasting mukati mezuva ramangwana. If you had not joined, please be encouraged. Mukati mezuva ramangwana tiri kuenderera mberi
tiri kunamata tichiisa parutivi zvatiri kukumbira kuti Mwari atiitire, tichichema kuna Mwari nekutenda for such a privilege. May God bless you. May God be with you. Thank you. Tema